first time patanga tiri pano ndakanzi ndiisewo claim yedu yekutema kwemagamu kupinda vamarapara saka claim iyoyo takaiunza kuno ndichibva ndachizoteverawo chizoudza nyaya yacho yava papo ndikanzi ndizotonza kana ndiuye nhasi ndokuuya kwandaita majiklemi munokuda ikudini munongotsanangura kuitira zvikurumidzevoiruka pavanhu. Okay, ndatenda. Ndingati yekutemwa kwemagamu zvichisanganisira zvezvakare nekufamba kwataita kuya kumatare $7,310. Makambotambarara mese iri padare makaita kutotanga nhasi nhasi kanokwanisa kunge kari kechitatu kanosika kechitatu kana kechiforo nichiuya mese hongo saka vari kuisa inodai vavenza vamarapara mutangi pamakasira tanga nyaya asi kuti pamakasira nyaya mosimudzira ipapo pamakasira Mangu patakasira nyaya ndezvokuti inini ndakataura kuti handina chinhu chandinobata kubvisa kana kuedza nepamusana pekuti magamu aya ndeecooperative haasiri endivisa handinganzi ndibhadhari ndobva ndakabvumira ipapo. Havasimo mucooperative vatoda kutobambawo magamu iva ndecooperative dofonya cooperative yemagamu yevanhu varipo 10 ivo vambere kuti hatimborimo havapo vanhu vazhinji vakatoparara so kana nezvimwe zvokuti vamwe vatori muchipatara izvozvi. Ehe, inini ndiripo nekuti mudzimai wangu ndiyanga ari mucooperative imo, mai vangu ndovanga vari mucooperative imo. Ndakataura kuti ndakuda kusenzesa magamu ndoda kuvaka danga rangu with pleasure unogobvunza izvozvo iwo uri mucooperative nevamwe. Ndiwo wacho wamuti sunungura isusu kuti irerukirwe kuti magamu handi evava. Ndo zvandiri kutaura izvozvo kuti iye zvinezvi umwe atori muchipatara izvo zvandiri kutaura izvozvo ane nguva ati in and out muchipatara. Umwe munhu angangovepo wokuti izvo handingagoni kana kuti kuita sei ndimai ngosikadzi mupeki ndo vanoziva nezvemagamu ivayo. Saka ndikiti isusu patinoita bvunzana chinhu kwaigini kuti dai pauya munhu anobva ataura kuti magamu aya awo wakatozoowakawo apa wachibva kwawakatama kana chii magamu atowapo hapana chingadai chichimbonetsa iye zvino chingadai takatowataurirawo tiri wataura kuti ini magamu hamuna kuona aripo iyi nanhasi vanozviziva nemagamu avaninapo. Aiwa tisu tanga tinotorewa imini manje nenyaya yekuti kana takati zviendai munoungane wamwe wacho wamairima nawo kana mawitness handini kumakoti ndo zvinongoitwa uyai nemunhu ane umbo hwakakwana kuti ini makarohwa naningi imweni mukarova muchimboya muchingotanga ari saka ndiriuai varipo vacho vanofanira kuti varizo. Ini
kuti ukwambira vasi mucooperative kwete magamu aya ari mumunda ma asi mumunda akaota wega asi mumunda memunhu paya pasi pemunhu apasi poripori pemunhu iwota weiyoya ndosaka pakasimwa magamu iwayo wota wei inobva uko kumusoro kuna Edward kuyako ichidzika yakadai ndiyo wota weiyoyo uku ichibvawo nekwandiriwo inini ichidzika yakadai zvichazisangana paya ndiyo wota weiyoyo wadai wakati wange ngatibatsira nenyaya dzinenge dzakora zvakadai airani tionawo tese kuti hatisi kuti inenge matimataura tiri tombotaura iri kwatiri isusuwawo tomboniwa takutadza kuziva kuti magamu aya takamboona kudhara akafedza haana kufedzwa vakatorambidzwa namutasa akuda kufedza mutasa late sabhuku mberi akuda kufedza mberi ukuda kuita sei papa ndapapapa wauda kufenzerei papa mugani wako hausi kuziva magamu ndeivarizika uda kuvavharira pai zvinotora kuti panotove nesembo yekuti akazorega kubvisa mapo 2 akatritwa ekuti angada akatobviswa mapo iwayo so angada akatovabvisa paakabvisa mamwe akanga aida kusima ipapo muneva mauya nawo here vemucooperative vangogona nditoraatiezezi handina munhu wandauya naye vandandibona kuti nditouya naye matani atori muchipatara zvandikutaura ndakuudzai kuti inini munhu anotonyatsoziva so ngosikazi mupeti ndo vangagone kuti unyatsokudurirai kuti zvinhu zvine zvakamira zvakati zvakati nepasangoti ndo vaivepo vanoziviva vaive mucooperative ndosaka ndikukuudzai mamwinawo here mucooperative vanga vasiri mucooperative but vanoziva nyaya iyoyi nekuda kwekuti mberi akanga ada kutema kuti magamu iwayaya so akandosvika panyaya iyoyi vamupeti vachiripo mazona akataurwa mberi kunzi iwe uri headmaster uko hauna mbingori mutofonya cooperative mutasa walipo kawanikonaunga wachiziva kuti babao wakaramidza aiwa zvimangoza ndikuda kutaura ndikuziva ndatikamwana kwamutasa sasabhuku iyo wachirambidzwa wari pausabhuku wanawo pamwanzonoziva kuti baba nyaya iyi wakatomboitaura wachirambidzawo zvamuti tikawisa vamwe wavo waakurwara vana vasabhuku mutasa inini handidi kukunyeperai zvinoda munhu kuzvidairira iye kana aripo kuti ndinyepe ina handidi ndinoda kutaura zvinhu zviri straight zvandinoziva kunyepa handidi ndinoda kutaura chokwadi pachakananga kana chichindisunga ngachindisunge chiri chokwadi baba mhara pane kana ichida kubvunza hangu ndepekuti zviri kubvunzwa namondizvo vari kuti pane mwana kwanhenge kwamutasa anogona kuziva here 1 pouya sponsor anenge achisponsa project anofanirwa kuzivikana kunzi akatipa project ndini ndiyani zvakanaka project yakauya naGibson Munyoro kufa ari nengeke former nengeke kansela Gibson Munyoro ari MP kufa kuti akafa kuti akafa kufa inini pandakambonzwa muri kutaura maimbotanga ari kanzera ndimatani aiwa akafonerwa muno andotaura zvamakambotaura muno anozanira anga ari mucooperative uya stand kwete kuti anga ari kanzera anga atori mucooperative yacho iyoyo uyo mupenyu aripo aripo uyo sandiwe witness yakanaka ndizvo ndikudaira zvavari kutaura iye anga aripo iye imwe witness akutotsvaga mawitness zvatonaka nyaya yenyu kuti ireruke kuti awate kuti mapuranga asikwa mberi izvi zvinoreruka wena anoda matatoka ezvinomuuya mupeti varipo iwo wanhengo wacho wamatanheri wato wechitu paude wechitatu kuti nyaya idi ingooneka kuti yoiswa papo
Noti ingatopedze 2 years. Ambiri mamuda kutaura. Pamusoro mama, pamusoro uyu ndiye complainant mutata ma-highlights ake sakutikwa take over. Uyu ndambomira ndinyatsongokwesena uyu ari kunzi ari kurwisana kana musisina zvekutaura. Ai, tichikupa mubvunzo pane pavatisira zvekuti ndakuda kutema magamu aya. Ndakaenda kuchikwata checooperative ndikati ndakuda kutema magamu. Hamuna kuchindorwisa. Kutaura kuti akatemwa rini magamu. Kurapira. Vanhu havari alive. Ndozvandiri kutaura kuti umwe iye zvinezvi so atori muchipatara izvozvi. Ivo vandakataurira vacho kuti ndinoda kutema, ndinoda kugadzira danga rangu. Vakati ko baba munokutadza kugadzira danga ivo magamu aripo sei? Temai. Maticooperative yaiva nevanhu vangani? 10. Saka pa10 makandotaurira vanhu vangani? Ndakandotaurira matanhire. Ndichitotaurira iyo uyu ndingekero uyu. Vana matanhire 2 ipapo. Vandakataurira ivavo. Right, ndichivaudza kuti ndinoda kutemai magamu. Kuti ndinoda kuvaka danga rangu rekuda. Vakati ko andi magamu ndende. Enda mutitema. Muri kutaura kupa vanhu. Iye Ivers. Ndikutaura vamwe vacho havasipo ka. Vanana mbuya Chibade vakafa, vanana mai Mhosa vakafa. Vese vandikutaura ndendovataurira kupi. Kovaga kuti iye nhasi matema mhuri yake yozosimuka yotaura kuti kana vakundisunga ivo ndinobvuma kusungwa. Ndinoziva kuti ndinotaura kuti ndine mhosva. Ndinotovabvumira kuti ndine mhosva. Asi kana ndiri munhu akataura zvinhu zvandiri kutaura isoka handina mhosva, ndinobatsa kuti handinati ndakavataurira. Pamusoro ini ndandinonzwa vachitaura cooperative yavari kutaura. Kana mubereki akapinda mucooperative vana vese vanenge vachiziva. Saka zviri kuti vanhu vese vakafa vesa vana vacho vane chekuita pacooperative iyo. Saka pakanzi vanhu vakapera kufa, saka panongonzi yanga yakangonyorerwa kuti munhu akatofa iya zvatorova here. Mamakawirirana kuti chii pacooperative yacho? Vana varipo so vari kutozviziva so. Vana Mhosa vari kutoiziva kuti magamu aripo. Matopindura. Ndikatovataura kuti ndikuda kutema magamu ndikudini. Matopindura. Ndifambe. Tati vana vacho vanenge vachiziva sekudaro kwamuri kuita kuti hongu vanofana kuzviziva. Saka imimi mukati mawitness umwe ari kuchipatara umwe hapana. Ipapo panodaridza dare kuti imimi muri kunzvenga. Nekuti mawitness haanzi hapana muchiti vanhu vakafa, ivo tiri kutaura kuti vanofana kunge vaine vanomiririra. Handina chandiri kunzvenga mangu. Muri kundinzwa? Handina chandiri kunzvenga. Vana ava vatoripo, dei vanga variyo kuti izvo vari muno so vamwe kangaiza ndingade ndatouya navo. Saka vana ava vari kumabasa. Kana vakaenda kubasa. Ini ndaona kuti tingaswera. Akanga ari mambo dzatitambatsiro. Akanga ari mambo mambo Mpeti. Vanoziziva izvozvo. Imimi munozviziva kuti mumwe mwana wacho wamambo akanga aripo makaekta. Pamaekta makambosangana nenyaya yekuti cooperative ndeya. Munopikisa here zvitauro anozviziva here? Aiwa, ava handivapikisi baini kana vasingazvizivi, asi baba vavo asi havasipo soka mudzimai wacho aripo anozviziva. Handiti panoitwa hand over and take over pane pakupinda umwe. Handiti munoziva mabhuku atinonyora saka kuma ndisiko maminutes anenge angoripa. Handiti haendi neni muguwa maminutes. Saka tiri kubvunza kuti
avo vakaita acting ndo vana vachief. hapana kumboita vamwe chief kunze kwevava kwakuzouyawo inini handiti tiri kuti ava vari kuti handizivi anambounzwa kuti magamu ndecooperative yenini kungasati vaipinda kuti zvinoda kutema zvozi zvikonzero chete dei kuri kuti pakapaita zvokuti da kutema soka vamwe varipo soka vaigona kuzviziva saka hapana munhu akanga aidini magamu akanga angoripo saka hapana umbokuti inini magamu zvekuti hapana zvakanyorwa hapana havana kumbozviona izopindawo mumambo havana kumbonditaura kuti paya pane cooperative yakagadzirwa pamukamba ini ndinotaura chokwadi pamberi penyu mambo tiri kuti uri kutaura chokwadi asi hachina evidence because evidence iripo aiwa munombomira mambo utaure handiti inini ndini mambo mabvunzwa neuyo mukomana wekuti hama dzacho kana kuti vana vacho vangatadzi kuziva kuti nemacooperative yedu yakunge yakasiyiwa navabereki vedu irako muri kuti hapasisina aiwa ndataura kuti vana varipo kai vanozviziva here vanozviziva vana mhosva vanozviziva zvandiri kutaura ichi havapo chete kuti ivi havapo nekuti vari kumabasa asi iyi nyaya ndiri kutaura vanoiziva ndakavataurira inini ndisati ndatomboya kuno kudare first time ndakataura kuti varume inini ndoda kutema magamu ekuda kudini kuti ndivake danga rangu ndosaka ndiri kutaura kuti vari kuzviziva izvi matanhire ndichikutaura kuti zvimwe chete izvozvokutema ndo pakazouya mberi akuda kutanga kutaura nezinyaya ataakutemazoona kuti nyaya yatotanga makamboendesa kudare renyu recooperative here kuti mberi akuda kuchallenja magama edu aicooperative ndakavataurira kai zvikanzi ngaite toda kuona kwaroda kuenda kwacho nako vakapindura so auya nayo kakunoku saka inini ndinogona kuvataurira vakomana vaya manje oedza kuvafonera kuti problem iya yandakambotaura iya yemagamu iyayi iye zvinezvi iri kuramba ichitenderera ndichineswa nezvayo saka zingaite sei kuti imimi munge muripo ndogona kuvataurira saka nuri kuti iwewe uruda kumbomira unganidze vanhu vako izvo ndo zvauri kukumbira hauna withandingakumisei mambo aiwa chikumbiro chinotambirwa haisi mhosva iwe uri kumisa imbomira nimbotanga ndaunza umbo wangu wakakwana kana muchitendera izvozvo ndinovataurira vana vacho ivavo vouya wewitnesa izvozvo kuti magamu ndeni vauri kuziva panapa vauri kuziva kuti wataitinavo mucooperative ndonhevinanhevinani kutaura anyorwa vese vari 10 ndotaura mai matanhire mairunzwai matanhire mbuya chaiwo mbuya matanhire havako wakashaya mwana wavo aripo mwana wavo aripo ndiyo andikutaura kuti aritori muchipatara vanoda kuzikwa chete mabhozi vanhu vanga vari mucooperative vanofanira kubuda vana vavo noti vana havazombotadzi kuziva cooperative yakaitwa nomubereki kana vazukuru chaicho havatadzoziva cooperative yakaitwa nasekuru wavo nokuti history yo inoramba ichitaurwa noti zvinhu zviri kuoneka ivo imba yawataura iyi wani wacho vari kutaura kuti ari kuchipatara anga vari kuchipatara ake asi pano umwe atoi umwe wacho watikazitandeki wacho taiwa naye standi ari kumasettlement asi pana ari pamba akati hayo kudzaa pane cooperative tomborina cooperative yakadaro hakuna cooperative yakadaro I was a council during that time
akataura kwandiri akataura muri mudare muno mushuwa inini kupatini Ndikuona mazuva emakanzwa yenyu mawitini yandakaona yaive nemudzimai ava nana stan uyo wavo nana chimbadi yange iri chigai chawakabuona ndozvakataura ndo yakashanda nguva yacho ini ndakatarisa ndo yavakangwaira iyi magamu aya akanga atobvira aripo nechekare atochembera zvokuti dei pasina ruware ndofunga kusai kudzete mazi ide maningi pane ruware pasi padhuze neruware asi aikare saka chigayo icho ndo chakanga chei checooperative aya magamu aya ndofunga ndakatombosvika ndiri kuenda zvangu mukamba ndichiona wisirisi kamudoro panji murodi ndiona vari kutema vandamira rikati kumatema miti zvaita sei vakandiera vachiti ndakutema ndine zvendiri kuda kushandisa kuti nditi muri kutema ndenye ndabvara kuti o chibvadakuchuziva ndikuziva saka ndakaona zvishora vatema ndikuziva ichokwadi ichocho saka panyorwa imbangani apa pane one chete ngako ndinya taurai dzimwe dzaimwe yacho wiri matanini ani wiri iri musa buya chibodi buya murapara maizushi asi vanhu havazikanwa mazita avo here chaivo chavanhu zvachikutaura isusu kuti zushi harisi ziteni hatina mhosva kuti mai ndibabani zvichakunesei mangwana saka pandiwazii because takanyora mai vemunhu varufundo vanotaura kuti tangu vamai havagore vambi vana vachito vanobvunga vakuda pachauya vana vacho ka semanyoresera vari kuita vachatobvunzwa futi kuti ndimamuri mwana wamai ivanenge varipo vachitaura vanenge varipo vachitaura ndiko vanorambirwa navo kuti mai acho vose ava vanhu ava vaida kutodedzwa mazuva ano vanhu vari kungofa zingazikani akapfuma azisiko ndokwaperiranya akapfuma azisiko ndokwaperiranya saka ni hatidi kuti irebeba kuenda mukuru isusu dai zvichibvira kana zvikuna acho zvinobvunzwa kuti makamboita cooperative here makapuwa cooperative namunyoro here yemagamu ndopane nyaya yedu hatina mhosva kuti maitini asi kuti vanopupura here kuti takapuwa magamu namunyoro noti kusanganisa kuti yechigayo because takabvunza the late councillor akati aiwa taini ndinoziva zvechigayo nendikana misangano ipi neipi handina patinobvunzwa munyoro wanyizvakaunza wakaita zvemagamu inongotorwa izvozvo kuti makira munyoro zviriko yakakura kudaro mapurojekti aya kukanzura ariko nemasaga emadhenda handizvo zvandaimuziva kanziro zviriko pasara napo mama vanavanga nyoresai mwacho nyoresai mwacho anyoredza wangani ameno vachida 10 minyoresai kana wakwana moto wakwana ichivade
inga munhu ari muri kuti mungere mutungu uya naye kudhara hano umwe tonyoresai umwe nyoresai umwe ndiri kuzvinzwa ndinofana kufunga vati ningira ndanyoresa vamwe kandichikanyanza so handiti ndokutaurirai kuti mai Zvoushe, mbuya Marapara, mbuya Chimbade na mai Mhosa naRishoni vavangani 5 vekwamutasa handitika right ndichienda kwaMatanhiri mbuya Matanhiri 6 Dhega 7 Kamuduwiro. Huh? Dhega kuna Clever Matanhiri mupenyu wanari ndikutaura vanga vari mupenyu anga yakatokudzikinura ikaya kombuya mupeti wamambotaura ndati mbuya mupeti izvi inhingikiri ihosi yamambo inoziva nezvizvi handitika hatigoni kuti tisanganisa vanga vasiri mukopariti pasara 2 isai 2 wacho yatu wacho regai ndifunge regai ndifunge mazita acho handitika inini adzimai vangu andati mai marikanozoita mai vangu nemudzimai wangu vese vari 2 ya saka mudzimai wangu ndiasina anyorwa kandiwo mai Zvoushe nambuya Marapara manyora mai Zvoushe ndiwo mukadzi wangu nemudzimai wangu avanosenza Zvoushe Rozi vamuteme havakatadzikira kutaurwa lazima witness atode vaida kupedzawo atoripo nekuti vamwe vacho vanotaura aiwa nyaya itori wise inoda nyaya ikasire inoda vanhu vauya vana vasabhu kumutasa vakomana asabhuke zvino angatadzi kuziva here kuti ine handigoni kumupindurira mama handigoni kumupindurira handidi ndikadaro ndakanganisa akawa mana iyo madzimai wamambo wanga wari pavo ndo munogona kupindurira vanozviziva nekuti ivo vanotozviziva nekuti kana pane dzimwe nyaya dzakatomboitika ipapo panyaya yemagamu iyo inavamberi vanozviziva gurupu yevanhu 10 notendera munhu wanyega ndiwotema vamwe wacho hapana ari kurambidzwa moyo hapana ari kurambidzwa kutema ari wemugurupu handitika kana wekefasi Matanhiri akatouya akatotema iyo nhingikiri yaka dhazibhomu raka dhazibhomu raka aikaenda naro matova munyaya achiri right aipinda kamairana namai vake iviro kuti iyo nyaya yatova kuno kudhara yanga isati yakuna pakatema nhingikiri dhazibhomu iri zvinovakwaziva kuti nyaya yakuno wakutya wese kaiwaoma aiwa ini handisiyo handivati vakuitwa moyo amapedza havasina mhosva ndandichiona kuti mambo nyaya yataurwa namambo yekuti isarebeseka papa uchikumbirwa kuti vanhu vadedzwe kwete zvekuti avanovatora ndo zvinoita kuti nyaya yotokasika todedzwa nedare kuti murudiwa kudare namambo wotaura nyaya yekutaura because akunotora mawitness avauyi nawo toita futi gore nawo vanhu vanoramba vachingofamba raitime chitauro patambokumisa aida kutaura nyaya ngangotangira ndichiti handisi kunyatsoziva kuti maybe chiri kunyatsokatyamadza ndechekuti last time patakataura nenyaya iyi ndakazondisunda kuti ndindonyora claim yanga iri finalization yenyaya muchiti mimambo magama aya ndeyepamberi mberi enderera pamberi nemagama avo
paita umbo wakapuwa chance ngati pamakazotaura paizvi kanga kechituru tichitiri muno pawakanzi uyai nemawitness wakazuyana nemudzimai wavo mukati hazvitendere mwechi nemudzimai. Tikashandisa foni yangu tichishandisa kufonera ainzi chairman wecooperative Matanhiri akaramba kuti magama aya cooperative ikoko yanga iri cooperative yechigari, tanga risina cooperative ichi yemagumtree. Zvinova zvokuti izvozvizvi handichanyatsoziva manje kuti tinenge tiri kuita yakudzokera futi kumashure. Handina hangu problem nazvo, but inenge iri kuita kunge vazoshwa rongoidhirega pasina chinhu chinodi chinobuda chinhu chakabatika. Then nekuti iri kure inozvisi haukanganwi mbohwa, haukanganwi nyaya, asi kana uchitongana nevanhu vanoti vakangwara, chauri kuda maningi magama ako newestage yako. Saka umbohwa kuti ubude zvakanaka tinozviziva, but tinomupa chance yekuti ataure vanhu vasaoneseta mudzvanyiriri. Saka tinomuregera tichinzwa nyaya yake. Isu hatisi kuti nyaya yake is true. Enezi handike kutanga kwekuti tizive mawitnesses ake. Amwe acho tikatofonera muno kuti vamwe vakaramba, but ari kuripita kuti kuna nheki nanheki. Isusu hatirambidzi. It's like an appeal yaari kuita kuti zvakadai zvakadai. Isusu tinotyei vanhu vacho vanogara muno, vanhu havana umbowo, vanhu mwe vane umbowo. Let's hear them. Nakuda kuti ndizongoburisa hangu papoindi imwe yekuti pamwe inokwanisa kuzobatsira, nekuti kana tichiyoka baba wangu usati wafa wakauya pane nyaya yekutemwa kweruzhowa, vakabuda futi nyaya yekuti wangu vachitema magama iwayo nababa wangu vachivanenezera kudaro vazosha. Saka kana zvanga zviri kuti vanga varivo vachinzi tiumuridzi wemagama, ingadai nyaya iyo yakabuda panguva iyo. Ndatenda. Isusu tiri kuzviziva kuti tinoda kumubvunza, but tiri kuziva kuti peso very important ikanzera for that time naishe for that time. Hapana project isingasumwi kuna sabu kuna ishe na sabu. Kana tikuda takadaidza zozvisirei vakati vanoziva zvekuti cooperative ndo yange ine magama, vamwe vese vaya hatina mhosva navo maningi, asi kuti sekuda kwavo. Isi takangoziva kuti ishe tinavo vanga vari mambo that time. Kanzera anga aripo takamunzwa, handipongoti iye vachachinja kuita two times, akataura otaura futi zvaazvawa na Kanzera Mutasa. But I remember Kanzera Mutasa, sabu kumutasa mukomana wachoyo anga achi-acting that time, handiti takamubvunza isusu pana. Saka magama ndekwamberi. Saka uyo ari kungoti no, ndinoda isusu let's give him a chance, vauye nevanhu ivavo. Tikuda 1 2 sabu nayo mai vedu vatori kuvada mudare muno kuti vanoziva kupinda. Mambo indadiri pachokwadi
ndopandiri ndati vanozviziva ndati vanozviziva ehe kupinda mwana wacho handingati hangu vanoziva kupinda mwana wacho asi chete ndati vanoziva saka nokunga unouya navo kuti unoziva chokwadi kuti ndisimudze mangosikadzi handigona asi kuti ivo vanogona kutaura nemi kana pafoni zvavo kana vachigona kudai unoziva namba dzamo iripo Already, is we go back. That boy needs some kind of go back for that phone job. Then we call you.